Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pfuma yenhaka yakandichinja kuita murwi wekupedzisira. Ndakaurayirawo mukoma wangu nekuda kwepfuma yavo. Zvakaitika mukomana ndezvekudai so: mukoma vangu ivo vainge vaine motikari dzavo 3 idzo dzavainge vakatenga. Vakatanga vachaita izvi zveMr D apo pandainge ndichiri kuZim. Zvino vakabva vachizondidaidza, ndauyawo kuno kuSouth Africa mukoma. Izvi zveuMr D handina kana kumbogara ndakazvifarira, mushure mekunge umwewo murume ainge achigara mulocation matainge tichigara akaenda akanokolekta parcel ndokubva achizopfurwa nepfuti. It was somewhere kuma 10 p.m. or 11 I think so pazvakaitika. Saka kubva ipapo handina kana kuzombozvifarira, asi ivo mukoma vakaramba vachingoshingirira chete. Vakabva vachizotenga zvimutututu zvavo zvakawanda. Mushure mekunge vatenga zvimutututu zvavo zvakawanda, ndipo apo pandakabva ndachizozviudza kuti mukoma ava vainge vava kunyanyisa kuita mari stereki. Ndainge ndava kudawo kuvajoina. Ndakabva ndachizobatanidza mari ndokubva ndachizotengawo changuwo chimudhudhudhu, asi zvangu mukoma nashe zvaita sekunge zvainge zviine mhepo mukati. Mushure mekunge ndatenga chimudhudhudhu cheche, handina kana mari yandakambogara ndakaita ini mukoma. So nekufamba kwenguva ndakabva ndachizosiyana nazvo, ndikabva ndangotanga hangu kuita zvekushanda. Mukoma vakabva vachizotenga motikari. Ivo vainge vachiitawo basa rekuvaka. Vakati vatenga motikari ndopavakabva vachizotanga kudhiraivha vava kuita zvemaUber nemaBolt. Pasina kana nguva mukoma, motikari vainge vatotenga imwe yechinumber 2. Ndikatoona kutoti vainge vava kutorarama kaupenyu kanenge kainge katori nani. Sezvisinei mukoma nashi vakabva vachizotanga kunetsana nemudzimai wavo. So ini zvekare ndini ndainge ndichitokonzeresa kuti vagare vachingonetsana nemudzimai wavo, because ndaiti paya kana kuri kunzi vanenge vachishanda, because ipapo vainge vachishingirira kuti vange vachizotenga imwe motikari yenumber 2. So ndainge ndava kupota ndichiita makuhwa ndichivaudza zvinhu zvainge zvisitomboripo, izvo zvakazokonzeresa kuti vange vachizonetsana naamai guru. Mushure mekunge vanetsana naamai guru, vakabva vachizogadzirisana zvavo kwava kuzotenga imwe motikari yenumber 3. Saka kubva ipapo vakabva vazondivenga because vakaona kuti ndainge ndiri murevi wenhema. Zvadaro mukoma nashi tainge tava kusatowirirana zvachose, but vakabva vachizotanga kurwara. Ini handizivi kuti chii chakakonzeresa kuti mukoma vange vachizotanga kurwara. Mushure mekunge vatanga kurwara, ndainge ndiine umwewo wandainge ndichiwirirana naye. Mukoma nashi ainge achishanda kutrafiki ari wemuno muSouth Africa. Ndakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindichekera musystem kuti motikari dzamukoma dzainge dziri muzita raani. Akabva achizondiudza kuti dzainge dzichiri papending, uye zvekare ndaitokwanisa kuti motikari idzodzo ndinge ndichichinja kana kuri kunzi ndinenge ndichida kudzichinja ndobva ndazodziisa muzita rangu, asi zvaizotora nguva, uye zvekare painge pachazoda mari yakati wandei. Ndakabva ndachizowirirana naye murume uyu ndikati motikari idzi sezvo dziri 3, mukoma wangu sezvo auri kuona kuti ava kurwara, anytime anokwanisa kufa. Saka handidi kuti mukadzi uyu I know kuti ndiye akaroya mukoma wangu because ari kuchiva pfuma yamukoma wangu. Saka iwewe ndinokwanisa kukupa imwe motikari, then dzimwe motikari 2 idzo dzobva dzachizoita dzangu. Mukoma nachi takabva tachizowirirana. Vanhu vemutrafiki ivo vanokwanisa kungoita zvavanenge vachinzwa kuda. Mukoma nachi takabva tachizowirirana paya, inini nemunhu uya wetrafiki. Then ndopaakabva achizochinja mapepa ose emotikari dziya kwava kudziisa mberi muzita rangu, then imwe yacho akabva achizoitora akati ainge achida kuti ange achizoitengesa. So ndozvandakaita izvozvo mukoma.
apo pavainge vachiri kurwara vainge vasingatozvizivi kuti ndainge ndatochinjisa kare mapepa emotikari. Amai guru vakazongosara zvavo, vakasara vainge vakatongobata havo mapepa but ainge asingachashandi. Mushure mekunge mukoma vazoshayika, ndipo apo pavakazoda kudzifambira nyaya dzacho. Ndikabva ndati aiwaka, motikari idzi handiti dzainge dziri dzamukoma wangu. Vakabva vati asika, zivai kuti mukoma wenyu inini nemukoma wenyu tainge tiine vana, saka motikari idzi dzinofanira kuti dzinge dzichizongoramba dzichishanda dziri pabolt. Takanetsana mukoma Nashi. Ipapo patakanetsana handina hangu kuda kuvazivisa kana kuvamhanyira pamberi. Mukoma Nashi takanetsana chaizvo naamai guru, so vakabva vachizoda kutengesa motikari idzi vakatowana mabuyers. So mabhaya aya akazoti atora mafotokopi emapepa emotikari kwava kuda kuenda kunocheka musystem. Vakabva vaona kuti mapapers acho avainge vainawo ainge ari mapapers efake. Ndokubva vachizodzoka kwandiri vakabva vachizoti, asi nhai bamunini, ko chii chaizvo chakaitika? Asi mukoma wenyu vakatengesa motikari idzi here? Ndikabva ndachizovaudza kuti mukoma vainge vaine chikwereti changu, saka pavakatanga kurwara zvekare vakabva vachizondiudza kuti pachikwereti chiya, sezvo vainge vasingachakwanisi kuti vange vachizochibhadhara, ndaifanira kuti ndige ndichizotora motikari idzi. Uye zvekare ndakatoenda navo mukoma kutraffic department katonochinjisa mapepa emotikari. Ndokusaka ndakazobata motikari apo pandakaona kuti mukoma vainge vanyanyisa kurwara. Amai guru vakarwadziwa vakachema, asi ini handina kana kumbogara ndakaita hanya nazvo. Mushure mekunge ndatorera amai guru motikari idzodzo, ndo pandakabva ndachizotanga kurota. Ndainge ndichirota mukoma vaiuya kwandiri vakatsama kwazvo. Ndokubva ndachizoenda kumasowe ndikabatsirwa neumwewo murume uyu mukoma. Iye akabva ati izvi zvinotoda chivanhu, nekuti pasina kana nguva iwe ndaona watanga kupenga, because mukoma wako ari kumuka aine hasha achiti akasiya pfuma yake yaaiziva kuti kana kuri kunzi akazotorwa nenguva mudzimai wake aikwanisa kuzosara achimaneja mabhizinesi acho iwawo. Zvino iwewe wakabva wachizomutorera pfuma iyoyo, apa imwe yacho wakatoparadza ukatotengesa. Ende idzi motikari iye ari kuchema kuna Mwari achiti haungambofi wakakwanisa kumaneja bhizinesi iri, nekuti wakatokoniwawo kumaneja chimudhudhudhu kokuzoti motikari mbiri pasina kana nguva motikari idzi dzinenge dzangova zvikwere zvehuko. Saka ari kuuya kwauri achichema, uye zvikare achichema achipiwa simba rinobva kuna Mwari. Saka kuti iwewe unge uchizomudzivisa zvinenge zvichitoda kutoti unge uchitoita nenzira dzechivanhu. Saka vakabva vachizondiudza kuti kana ndaikwanisa kureisa mari ndaizoenda navo kumusha kwavo, then vobva vazoenda neni kune vamwe gogo vavo avo vainge vachiita zvekurapa nenzira dzechivanhu. Painge pachidiwa mari refu mukoma. Ndakazomanikidzika kuti ndige ndichizotengesa motikari. Zvechokwadi kana chinhu chisiri chako haumbonzwi kurwadza. Ndakaisa motikari iya pamarketplace ende kutorakidza kuti zvainge zviine mhepo mukati. Ndakati ndaisa motikari iyi, it was somewhere kuma 1 p.m. then kuma 3 ndainge ndatoitengesa. Panomwe mufesi akatongondifonera akabva anditi kumotikari iyi iripi. Ndikabva ndamuudza, akabva ati zvinoita here kuti tinge tichizosangana. Kwava kuzosangana pamall paya. Akaitarisa motikari kwava kuidhiraivha akabva ati motikari iyi ndaifarira kani. Mukoma Nashi ndakabva ndatoona kutoti yainge itori hard cash yandainge ndichida. Apa ndainge ndava kutya kuti kana ndikasatengesa motikari iyi ndaikwanisa kuzopengeswa nemweya wamukoma wangu, sezvo vainge vava kundimukira chipoko vachichema neni kuti wakatorera mudzimai wangu pfuma yandakamusiyira kuti ange achizoishandisa kurera vana vangu. So ndakabva ndatongogamuchira mari iya ndikaitirwa matransfers. Muone zvenyu mukoma Nashi, yainge isimbori kana mari yakawanda. Ndakaiparadza mari yose iyoyo ndichienda kuZimbabwe. I think vanhu ava ivo pachezvavo vainge vatori busy vachitokomunicata nemafoni, because madzibaba ava vandakaenda navo kumusha kwavo ikoko vainge vachitozviziva kuti ndainge ndiine mari hard cash. Takati tichinosvika kumba kwagogo vavo mukoma, chinhu chekutanga ndakanzi nagogo vacho, kana uri murapwa uchiuya kuzogara pamba pavo unotofanira kutoti unge uchitotenga mbudzi 2, nekuti pamba pavo
unotogarapo kusvika vakuudza kuti aiwa zvako zvaita, saka hanzi unotofanira kutoti unge uchitotengawo chikafu. Saka vakabva vazondibhadharisa mukoma mari embudzi 2, uye zvekare ndikabva ndachizotengeswa mabhagidhi ehupfu, mafuta, zvinhu zvakangowanda wanda. Apa nguva yematare yainge isati yatombokwana, ndisati ndatombopinzwa kana mumatare, ndainge ndatoshandisa mari yandakaverenga ndikaona kuti ko mari yacho zvainenge yatosvika almost kuma 10,000 rands. Mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndachizonzi ndige ndichipinda mudare. Mari yandakachajwa ipapo mukoma, zviya zvekutoti ng'anga yacho yainge ichitozviziva kuti munhu uyu une mari yaainayo plus ari kupfukirwa namukoma wake. So ndakaita sekunge ndainge ndamboda kuramba, vakabva vanditi aiwa ini hangu handikumanikidzi uye handimbofi ndakakumbunyikidza, saka zvanhasi aiwa chirara zvako, then mangwana wabva wadzokera hako kuSouth Africa kana kuti wherever uko kwaruda kuenda. Mukomana she ndakazoti ndakarara, I think dzainge dziri kuma 9 or so, ndakangonzwa muroom mandainge ndiri muchipinda munhu. Ndikati kochi chava kuda kuitika. Munzeve dzangu ndakatanga kunzwa maungira, ndo pandakabva ndachizovaona mukoma, asi mukoma ndichivaona vainge vari kumadziro. Zvinhu zvacho zvinoti netsei kurondedzera, vainge vakaita sekunge chinhu chainge chakanamatidzirwa kumadziro. Havana kana kutaura neni, asi vainge vachingochema, vachieredza misodzi yeropa, vachingochema chete. Ndikabva ndati ndava kutotanga kutopenga ini, ndakaridza mhere. Then gogo vaya nevamwe vavo vakabva vauya ndokubva vatanga kumwaya mushonga murumu muya, vakabva vati anga atouya kauyo, ndokusaka wanga wava kuona zvimwe zvinhu zvinotyisa, anga atofunga kuti zviri nani kuti anga achikupengesa, asi ndanga ndakamubata, ndanga ndakabata dare rake. Hapana zvepaanga zokupengesa uri pano, nekuti pano ndipo pane zambuko rako. Zvinoita here kuti anga achikupengesa iwewe uri pano? Hazviitika. Konyika inozoti kudii? Saka dare rake ndanga ndakaribata, ndokusaka iwe asina kuzokwanisa kukubata kana kukunetsa, ndokusaka anga achingochema chete. Ishungukane, mukoma wako wakafa aine shungu, uye zvekare ainge ava kuzviziva kuti iwewe ndiwe honzeri, ndiwe wakakonzeresa kuti upenyu hwake hunge huchizosvika pahwakazosvika. Saka todii nhai murume? Ndikabva ndati pano gogo handisisina kana choice. Vakabva vachizondipa umwe mushonga, vakabva vanditi chigeza nemushonga uyu, asi ndakazoramba kurara ndiri ndega. Vakabva vachizoti ndige ndichienda kunorara muimba iyo yainge ichishandiswa sespare bedroom nevamwe vakomana vavo vainge vachivaridzira mbira. Ndainge ndava kutya kurara ndiri ndega, ndichiti zvimwe kuda chipoko chamukoma chinokwanisa kuzongoya chikandirova, ndikabva ndatanga kupenga, nekuti handina chinhu chandinotya sekunzi munhu wava kupenga. Ko vanhu vanokuziva vanenge vachiti kudii pamusoro pako? Apa iwewe hauna kana chaunenge uchimboziva, because unenge wava kupengaka. Saka mangwana acho makuseni ndakabva ndachizomukira zvekare mudare. This time around ndakabva ndachizonyatsokupinzwa mumatare. Komana ndakachajwa zvekurevesa, ende vainge vasitomborina kana sori zvamuchose. Apa ndainge ndava desperate manje nezvose izvo zvandainge ndaona mukoma. Ndikabva ndachizozviudza kuti pano zvitori nani kuti ndige ndichitongobhadhara mari. Ndingangoti motikari iyoyo ndakatongoitengesa kuti ndige ndichitongopa madzibaba vaya nagogo vavo mari. Vakaita mari nene mukomanashi. Ndakavaona gogo vaya vachiita kunyemwerera apo pandainge ndichiita kuti ketu ndichiverenga mari. I don't think kuti vainge vakambosangana nemunhu akavabhadhara mari yakawanda kudaro. Kana madzibaba vaya vainge vakandivimbisa kuti kujoni kwacho tinotodzokera tose, vakabva vatanga kungondipa maexcuses vachiti ndichazoenda kujoni. It was because vainge vatoita mari nene mukoma. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza kusvika pari zvino kuti ndo zvandakaita izvi. Dzimwe nguva ndinofungidzira kuti mukoma kuzofa vachizvimba kumeso nemakumbo, I think it was BP, because mazuva acho awo pandainge ndichivaudza kuti amai guru vari kuita zvechihure, dzimwe nguva ndikadarika nekumba ndaivanzwa vachichemedzwa nemurume. Saka I think kuti zvinhu zvekuti zvakaafekta mukoma too much. Vainge vaine mastresses ekuti vainge vasingazorori vachirara mumotikari, because shungu dzavo dzainge dziri dzekuti vange vachitenga imwe motikari nekukasika. Saka vaingozorora chete kana vava
vava kunzwa hope votongotora jira ravo vobva vatorara imomo mumotikari macho. Vaingotsvakawo pekuti vanongopaka kana kuti murengi vobva vatorara, kana vakangowana request vobva vatotanga kutodhiraivha, zvisinei nekuti panenge pari pakati pavo usiku here kana kuti kunze kwava kunoedza. Saka vainge vachingogara vachingoti kwandiri, asi nhai munin'ina wangu, ndinotozvishaya kuti asi ivo amai guru vako vanyanya kushoreiko pandiri. Ingawani I am a hard worker, ndiri kuzama nepose pandinogona napo kuti ndige ndichivapa a comfortable life. On top of that vobva vandichita, but my brother did not even know kuti this was nothing but a lie. Ndainge ndichitongovanyepera. So ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Ndakadzidzawo chidzidzo chekuti kana kuri kunzi ukagara wachiva pfuma yemunhu kana kumuuraya unomuuraya. Mashoko ose andainge ndichivaudza ivo mukoma wangu, I think kuti ndiwo akatsemura mwoyo wavo kuzotanga kudhivhelopa zvirwere zvakaita sana sugar diabetes neBP pamunhu 1 because mudzimai wavo vainge vachimuda. Chinondirwadza ndechekuti inini wacho imwe iya motikari ndakazodzoka ndokubva ndatanga kuishandisa. Unfortunately ndaingoti ndikangoti fambei ndasungwa nemapurisa zvichinzi panodiwa zvakati nezvakati, hauna permit, hauna chakati. Kamari kaya kandinenge ndawana because ndainge ndava kuti kana ndikakwanisa kushanda sezvainge zvichiitawo mukoma ndikatenga imwe motikari yechinhamba 2 ndobva ndaziva kuti motikari iyoyo maexpenses ayo ose ndinenge ndava kubatsirana naamai guru mukunochengeta vana vamukoma wangu. Asi kutaura kudai mukoma handina kana chandinokwanisa kuvabatsira nacho. Amai guru vainge vari that type of a woman who was very spoiled, vasingaende kubasa, vasingaite sei. Kutaura kudai amai guru ava vava kushanda mupurazi. Munhu ainge akamboroorwa nemurume ainge aine zvimudhudhudhu zveMr D zvaisvika kuma6 uye zvekare nemotikari 3 dzainge dziri paBolt. Kutaura kudai vanoshanda kupurazi kuna vatete vavo, location hidden. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma pari zvino. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo